Yo wema iwe ipapo ndipo unotongwa kana kutotengwa nevanhu unogona kurengwa nemaprofita kutonongwa pageto pari kupisa mabasa erima awandisa abva chisina chinodadisa laimakandaziso mapatarisa pageto pari kupisa mabasa erima awandisa abva chisina chinodadisa laimakandaziso mapatarisa paita vana vaite nzenza pazara vana vasina nababa ndopaita nasisi vatengese nyama machechi kuwanda kudarika mabhawa pageto apa pachararwi apapa kungoshamirwa goridha risina basa kupfuura basa ndotaura chokwadi ina ndimbosasa pageto pari kupisa mabasa erima awandisa abva chisina chinodadisa laimakandaziso mapatarisa pageto pari kupisa mabasa erima awandisa abva chisina chinodadisa laimakandaziso mapatarisa ini ndatombo patarisisa pachadisisa hanzi ndozviri kutonga zvipiko hazvidiwe kudenga kana nagogo vakungominura chimbomwira kunditsura ndoda kuti udzidze itashi kuti ini ndikuudze pageto pari kupisa mabasa erima awandisa abva chisina chinodadisa laimakandaziso mapatarisa pageto pari kupisa mabasa erima awandisa abva chisina chinodadisa laimakandaziso mapatarisa paita vana vaite nzenza pazara vana vasina nababa ndopaita nasisi vatengese nyama machechi kuwanda kudarika mabhawa pageto apa pachararwi apapa kungoshamirwa goridha risina basa kupfuura basa ndotaura chokwadi ina ndimbosasa pageto pari kupisa mabasa erima awandisa abva chisina chinodadisa laimakandaziso mapatarisa pageto pari kupisa mabasa erima awandisa abva chisina chinodadisa laimakandaziso mapatarisa ini ndatombo patarisisa pachadisisa hanzi ndozviri kutonga zvipiko hazvidiwe kudenga kana nagogo vakungominura chimbomwira kunditsura ndoda kuti udzidze itashi kuti ini ndikuudze pageto pari kupisa mabasa erima awandisa abva chisina chinodadisa laimakandaziso mapatarisa pageto pari kupisa mabasa erima awandisa abva chisina chinodadisa laimakandaziso mapatarisa Jojo, a digeti ndini flexity, a DJ minister papiti, dengo tindi funze anditi,